anofunana nembiriri mucha Margaret natinashe Chimbudu ndimi madefenders tinashe ari pe ndiwa mati hapo aitise kutaura vanhu wanzwe aregerere kuya kudaro handizikana rakambata ndakavapo foni dzacho handitotauriwo navo nguvari mwana wenyu murungu murungu saka haana kuya yacho handikuti vanoziva vadaidzwa munoziva sezva aiziva wadaidzwa handizondati handizikana dare rakavafonera nekuti ndakapa foni nhamba kune vamakatuma kana ivo ndakagomba foni nhamba ina handizi kutaura makadiwa fonera ndatoo negore hatina kurambana hatina kurambana. Alright, Tangamire Tegere Benson nyaya yake ndeyekuti mwana wenyu Tinashe akarowa mwana wangu akabva mazino matatu ndinoda kuripwa nemombe 3 yanembowo dzako chitupa nemari dare izvi Ndio Benson nere. Ndini Benson, ndini baba wacho. Uyu ndiye mwana akabiswa mazina. Ndio ni Runzani Tinashe Tegere. Takati tiri kuchikoro tiri pakati pekunyora siwari pakati pekunyora pabhodi saka vakomana mwana wavo vari pachimafilima kuwanisira mabhabhudha muchi uyo handakuzviona ndakabva ndangogara se vakasvikira pakutobuda pandakada kusimuka ndopandakasimuka nechiya because yanga isina mawedzi akanyanya kuwanda ndobva ndakanzwa vakomana vakutanga kuseka hanzi waita wakangwara chii wakutanga kutondituka toati akomana ino mungabva madaro ere kubva wachidii umwe ubva abuda kuchi kunze uye anga ari mukati tatogara ndatu nevamwe vamwe ndobva ndakaona hanzi aiwe waita hatikuro ino tokudi ndopa wakachitanga wachirova saka vamwe vakapinda pandakachizobatwa itonga waruda kununudza ndobva ndakabva ndarowa ndobva ndabva mazino ndopa takachienda kuna sewa watatiri pachi vanga vari padhuze vachitiisa leseni tobva taenda wakabva kuti haune makwadza munhu obva wati chimai ndikupechi yekira tsamba yekuti muenda kunorapwa pachipatara chepadhuze munobatsirwa ipapo ndozvakaitika mati mwana wenyu ari kudo mwana wangu ari kuchikoro kupi ari kuharare ngemunokuya naye mwana wangu ari pasamoni mwana wangu ari pasamoni basi mari yekutoti ndinomutora ndandisi asi kuti arova vanhu ane basi handina kuziva kuti angadipe nekuti vari kunyuma ari kuita pomana iwe fomu asi hamusunori mukomai wacho uyu mwana akarowa ende munoratidza kuti muri stable munonzi uyai nemari yedare hamuyi mari yedare kudaidzai baba hamudaidzi baba zvese izvozvo zvinoratidza kuti muri stable mwana wenyu hanzi akarowa mwana wemunhu motiti chandamira ndisina mari yedare kushaya toya kudai ndarimegedza ini ndatotya kuregera nekuti ndakaona jenda ringasvika saka ndashingirira ndatokumbira wekombi kuti ndiuye saka kusava nemari yedare changamira hakusi kuti kusaudza murume wangu hakusi kuti kusaudza ndakatombozamuka kana kutopawo foni nhamba kuna jenda ringe rakauya chiti pamwe vanogona kufona handizi kuti ndinganyanye kutsanangura zvakawanda here panyaya yekusaudza murume wangu nekuti pamwe inoreba ende pamwe haisi yamunezi mutonga nekuti chachakafungidza dzimba chii matenga saka kuti nditaure changamire kuti nditi murume wangu chakati zvingatonetsa nekuti pamwe izvozvi gore nehafu rakutokwana ndesingataure navo saka hakusi kuti ndakaramba kuvaudza saka ndashingirira kutouya ndaremekedzai zvenyaya vari kutaura vatekere ndikunzi asi
asi handichatozivi ndatoshungurudzika nemagariro navatekera nekuda kuti nyaya yaiti ndakaenda kuchikoro rutatu sekuti ndini mubereki ndandipo pamwe ndichifunidza kuti tekera anouya totaurana kuchikoro nekuti ndokune maticha nevana vaivepo nyaya ichidini ichiitika. Ndaenda rutatu tekera hana kuuya kusvikira vatete hanzvadzi murumongo vauye ndavafonera zvekuti ndokune nyaya iripo ndo vakatekera akati takabva taita mazuva mairi kwavatekera atidedza kumapurisa ndobva ndaenda kumapurisa vatete vaiva vavo taenda kumapurisa mapurisa akada kungotipa kanguva kekuti dai mataurirani zvakaramba kuti titaurirani kusvika tekera atotaura dai makatoya kumba ndaida kukomisa inini saka hatina kutozotaurana tikawirirana kusvika mapurisa anyora tsamba yekutosunga mwana wangu ndobva asungwa ndobva aenda kumapurisa nyaya yangu ndobva yatongwa iri bepa racho rekutongwa kwemwana wangu kumapurisa. Saka ndadarozve mwana aikaita nguva achienda kumapurisa achienda kwapiro. Saka ndakazongokarika futi ndonzwa honzi zvakundinetsa kwanyamombe ini handina kuenda nekuda kuti ndaindine mwana anga atoshaya akabva atomuka achichaita kamwana kaizvakakaraika nguva kwakaenda futi vabereki hanzvadzi murumongo vanotongwa ikoko vatete ndakasvika vabvunza kuti zvanzi kudii inini handina umbowo hwakazara rwere nekuti nyaya yakaitika ticha varipo vana vechikoro varipo zvikanzi kwanyamombe kwanzi nyaya inoda kutongwa maticha aripo vana vechikoro aripo nekuti vane umbowo kwaive nevamwe vairi vakaita havo umbowo ikoko asi yakangonzi nyaya ndo zvainodii. Saka ndakazongoona mupurisa auya ndobhuya kwandakadii pandangoshingirira kuti ndivangidzire kuti ndimo asi ini zveumbowo handina nekuti vane umbowo vana vechikoro vanova vane mainvestigations akaitwa nemapurisa kuonekwa nyaya yacho maniro aya yakaita. Mapurisa akati chii? Mapurisa akati outcome of report received. As a result of investigation carried, accused was warned and cushioned and discharged. Kuti akabatwa nenyaya vanhu kuti ari under age ndo zvakaita kuti asachajwa but now yabuda ripoti kuti akabatwa nemhosva ndosaka mavakuuya manje kuti waripira mapurisa akamubata mwana wenyu nechi nemhosva vakanzi takaonekwa sina mhosva. Accused was warned and cushioned and discharged. Ndakaonekwa sina mhosva. ndibaba kuti haana mhosva Vakadischarged. Apa akabvunzwa chete but hapana pakazoonekwa ine mhosva. Warned, cautioned and discharged vaitotarira age limit asi dei akanzi found not guilty. Yes. And discharged uya akakoshena But the last weight manje vanozoshandisa kuti titi munhu discharge nenhau yeage vaitarira age because age hapana kuti waimuita sei mutauro wapedza kuita zvese wamutsiura wamutaura zvese zvamutaurire wakamusiya achienda because yeage vanozoshandisa manje kuti discharge. because haagoni kusentenswa haagoni kusenteneswa ka vakuisa ata misleading dai zviro zviri pachena. Discharge it was because of age. Angadai anga ari asiri mwana wechikoro angadai atosentenswa akapinzwa ndo pakanzi ukazviita futi caution usazozviite asi chienda nekuti uri chii uri mwana muduku. nezvikonzero zviri pamutemo ndo chirungu chiri papa. not guilty.
inini ndineipa ndinoda kunzwisisa ngamai vati hanzi vatara nyaya yeumbo inoona kunge mapurisa ndizvo asi pari zvino zumbo utori pachena kwati mukomana mazino aya kuna kuti zvakatoiti ndoumbo utoripo kuti mwe mazino haana kwakamboisa akatoabvisa Changamiro mwami wangu wandaita ngubva pakutanga penyaya yamai yavo nyange uri kunyora uri kuchikoro ukadaidzwa kukoti kana ukarwara maticha anenge atori muno unoenda une tsamba yaunozokera nayo kuti uzonodi unonyore unotenderwa kunyora wega 2 harina ungera mudaidza ndatoisiya ende munyaya ndanotisa ndeyekuti pana mai ustabhoni muripo wandaonawo kuti zvese vari kuti murume anditaure naye mwana hauyi ari kunyora waneka kuhaidha kavari kuita mwana wavo nekudhifenda mwana wavo pazvinhu zvakaitika iwo asipo Pakachangamira ndikuda kubvunza mai avo nhai mai mwana wenyu muri kubvumirana zvede kuti akabvisa mazino mwana musi kubvumirana nenge sei musi kubvumirana akatarisa kwenyu ndaida kudzokera pamusure pataurwa nemukomana ari kuti handina sei ndisina kudeedza murume handizi kuti Changamire ndotsanangura murume here kuti murume handina murume kana kuti haasi ndanga kuti kundiro iri yatawa ndikatosimudza ruoko hamuna kuzonge umbowo handina hwokuti mwana wangu ndiye akabvisa mazino umbowo hauchitoda maticha aripo nevana vechikoro nekuti handisi kugutsikana nazvo zvekutaurika zvo zvinozowanda. Alright, ndanzwa mechiti mimi kwanyamombe handina kuenda kudare kwaishe Nyamombe asi wana wechikoro kwaiwa newairi wakapa umbowo iko waiwa umbowo hweiwa wakapa iko ndakanzwa kuti vatitaura chipandakavabvunza mwana wangu izvo zvina nhasi anotorwara vana vakapa umbowo kuti uyu akatobata mwana wangu machenda ake kudai nanhasi anorwara takamindisa kuchitsidzo ise yekuti vapostori kana zvichizoita ndozopai nhamba ticha dzewechitsidzo vedu sekuru vechitsidzo vakazombatsira kuzomubvisa panyamidzi nyaya yekuti anga asikachakwanisi kufamba rwendo rurefu saka mwana wangu anonzi akanga abatwa zvakashata neuyu hanzi ndo paanenge akamuhedha nechinevhi uyu kwakuzobva here mazino saka inini zvoumbowo kuti ndizive kuti mwana wangu ndiye akamubvisa kana kuti nekuti ipapo vanga vabata vawanda saka ini handizozivi nekuti handisi wapedza mwana wenyu ndi akazohedha uyo akabvisa chii akabatwa chii ndikutoti handizivi kuti ndiye akazohedha aiwa handisi kuzviziva izvo makazviwanika ndati vatete vakabva kuvaingotaura ini handina umbowo wakazara nekuti handisi Changamire manzuro andiri kuita nyaya iyi mai ava kupolisi nyaya paikaenda kupolisi kunaona wechikoro wakaenda kupolisi mapurisa akaenda pachikoro handiti 1 tomboisiyayo 2 imimi waishe muri mubereki aripo pamwana wai musina kuenda ndakataura ndine mwana airwara pamba pangu akatofuma ashaya kubva kwaenda vatete vanova ndiwo muridzi wemwana ini ndingabva ndashata here handisina kuenda kana kwaenda vatete ingave Changamire kana nyaya yekuti polisi yakaenda pachikoro ikaapuruvha zvirapa ndozviri akawanikwa guilty isusu hatichatongi nyaya nekuti kutoka nyaya pepa iri rinoratidza kuti mwana akaonekwa aine chii aine ndawa aine mhosva asi akadismisswa nenhau yeage noti kuti zvazviri kutaurwa naRobert zvekumisleada dare kana kumisleada vanhu false impression akaonekwa nemhosva akakosherwa kuti usazozviite asi nenhau yeage saka mhosva yakatongwa isusu chataakuda isivil wakuda kuripira chii nyaya yakatongwa tikada kuinvestigata pekutanga taakutorasika nekuti zvakaitwa nemapurisa
akamuona kuti mwana uyu akanyangadza wakamukoshera asine eji haana kukwanisa kuti wadi saka awana kuripirwa kubva kuvabereki wacho zvakakanganiswa nemwana wavo. Chakamira hapana munhu unoitwa wanti asina ichaita. Tatobva itwa just a mistake yakada kuitwa nemukomana wayo kuti tidzokere kunyaya sezvataita izvi. Hataiva ambodzokera kunyaya nekuti nyaya yakaitwa nemapurisa mwana wavo akaonekwa chii kuti ane chii ane ndava. Saka mukamaona kuinvestigata futi maakutodzoka kumashure danho rimwe risingabvumirwi kuti riite izvozvo. Isusu taakuenda panhau yecompensation handi kuti aripirwe kukanganisirwa kwakaipa nemwana wavo. Ngatigumei ipapo danho redu rinofamba zvakanaka. And vari kutaura mwana wavo akabatwa macheni. Kana vaimemba vachizondomhangara vanondomhangara kuti mwana wangu akabatwa macheni. Poitwa investigation iyo yekubvisawo mazino yatongwa. Iyi machende yotongwawo. Saka anofanira kubvisa akati anoda chiyungu. Ati akabviswa mazino matatu adarikwa nemombe nhatu. Ari munoti chii pamutongo? Changamira. Ini mafungiro angu ndandiri kuti pamuripo dzobviswa dziri 4, one yacho yoenda kune 3 kubvisa kuna akabviswa mazino. Ndaidza kuti vamwe mbiri kune uyu 1 kuna mamwe 1. Vakachangamira. Ini ndiri kuona kuti dai pasina kuti mai avari stubborn zvavo, mutongo wemombe nhatu wenge wakanaka kuti zino mombe. Asi zvino pochiitwa mombe mbiri dzineripira kwatekeri, mombe imwe chete yoripirwa kudai. Munodzoka kumapurisa unoita investigation mozotipa ripoti iyoyo yekuti hamuna kugutsikana. Isusu tiri kuseenzesa ripoti yemapurisa yakamuona kuti ane mhosva, ndo yatiri kuseenzesa. Kana muine kupokana kwacho kuti mapurisa akainvestigata haana kuinvestigata nemwazvo, munodzokera kumapurisa mouya nejudgment yekuti mapurisa akarivhesa. Right, murundi chii anovabvisa chii? Wati chii? Wakatadzirwa. Kuzi watorerusirwa kuzi pamutima wedu zine mombe. Saka mwacho mwakuwa nemuchakani. Obviously dziri nacho. Right. Kare riri kuona kuti mushuwa uyu Tinashe Chimbudu akakanganisira Tinashe Tekweni ende akamukwadza mazino nekuti zvirikopa zvakanyorwa. Naizvozvo anofanira kuti abhadhare mombe mazino matatu, normally tinoti zino pamombe. Asi sevana vaduku vakange vari kurwisana, hatichavatoreri mutongo wakarema sevanhu vakuru, nekuti vana vaduku vakanga vachirwa vari pasina tingati vanga vasvika pa18 years, nekuti tinotarisira kuti pane munhu akunzi akufunga zvakakwana. Saka vana vakarwa vari vana vaduku, ende hatizoiti mutongo unoenzana nemunhu mukuru anoziya kuti pane
ndiri kutadza nekuti wachiri wana wakakanganisirana. Saka ndinodzosa zvakare kunemi wadare kuti muone kuti tingati mubengani, nekuti wana vari kutadzirana havasiri vanhu vakuru. Chipo dzangu semubereki anenge ari kuitawo zvekuti ari kutongerwa rega baba vacho havavo, vakavati havori pamombe imwe chete, imwe mombe youya kudai. Baka Changamire, ndiri kutsigira ipapo Changamire kuti izvo akabvisawo mombe imwe chete yekuripira, obvisawo mbudzi mbiri dzekudeura kwakaita ropa munzvimbo yenyu Changamire. Handi muri wadari wabva waenda waona kuti nekuti papa yangu aine hasha wachitonga sevanhu vakuru vese, but patakutsara kuti vanhu vaduku vakakanganisirana ende wasati waakweka. Saka dare rinoti anobvisa mombe imwe chete inoenda kwatekeri nembudzi mbiri dzinouya kudare kuita kuti asazo zvipambizve. Munozvibvisa rini? Mombe i350, mbudzi i$80. Right. Tinokupai 2 weeks to pay. Mochitondofona kune murume wenyu kuti ndo zvakatongwa. Mombe i350 zvakatongwa kuti abvise 350 $80, 2 weeks to pay. Mochitomhanya kuona kuti zvinhu izvozvo pei dare rinouya kuzotora zvinhu izvozvo. Ende kana raakuuya kutora zvinhu izvozvo paane imwe mombe yemohamanyota nyora ipapo wachauya kuzoita basa dzinenge dzamombe mbiri. Nekuti handina chandinacho, saka handina chandinoziva, nekuti zvino vandadzokera kwakutonoudza varizive musha kuti ndo vatete vacheva pachangu handina chinhu. Zvamuchandoita imimi hamuzvizivi, mudaura kuti 2 weeks wakati vari kuuya kuzotora zvinhu pamba pei. Handii godo harishayi. Saka ndo ustableness huri kutaurwa nedare kuti muri stubborn. Mochidotaura kune murume wacho, murume wenyu kuti mwana akarowa mwana wewanhu parura kuripwa, takapuwa 2 weeks to pay. Makosi enyu mari kumunza kudare ndingangobatanidza pamwe chete nepachangamire nyamombe nekuzofamba kwandakaita anosvika 260. kuti yakasvika sei? Kusvika kwayo ndingangoti kuenda pachangamire nyamombe kuzobvisa mwana Kwaishe nyamombe breakdown ya mari inobviswa yemupurisa yedare yacho yekuzopuhwa mari ine mastari musadimuziva mari dzine mastari $10 yedare mari $10 imwe ndechifuti imwe ndemandekuurapisa uri kuchipatara samoni mari kuna ku$75 yamabvisa 20 ende kumurapisa kwacho yanditaona ne20 tatichi yaba 95 transport ndikakuti ma$5 kuti anongoita kuenda kudzoka kusvika pari nhasi uya kunokuta yakakadasika kechifuwa makauya muchiripota muri mega 10 plus nhasi mauya muri 2 muri 3 which is 30 40 yobvaita mari
130. $130 emakosi. Dambe kufungira kumurume kwamatauza ndakamba kupaipo namba azviitire kuti ya isatotonga ngapekuti atopedzi imi ndimwangu ndotsvagadzira dzenyu tabatsirwa nedare kare iwawo zive to help munotaura namabharani wangu okubatsirai zvamunoda kubatsirwa zvese hatirambe kuti mubatsirwa paine pamunoda kufonerwa paine pamunoda kudii munobatsirwa nanamabharani namapurisa angu vanokubatsirai ndo basa ravo ravani panapa handiti achikumbira zvakare kubvunza kuti nyaya yesaka mukuti haikwanisi futi kuti inyatsotongwa here vana variponi vakaona waerengeresa munhu urengerwai teererai munzwa samanisi claim nyaya ndeyekuti mwana wenyu Tinashe akarova mwana wangu akabva mazino 3 ndinoda kulipa nemombe 3 yabva yapera uya nembowo dzako chitupa nemaredari ana chamaita maredari hamuna kuya nayo manzwa here samanisi riri kuti chihuyai nechi ndozvanandati ndida ndisikupetsikana kuti ndiye saka naitoti ndinotodawo kuti pazotiwo maticha nevana vaivepo saka munoda rimwe zuva here tokupai toti postpondi muchange muchiuya nembowo dzenyu nekuti izvo tozvigona asi muchange muchizowa pamari dzavo dzekufambisa ndine changamire kuti ini ndikuona sekuti ndogona kutonge ndiri kunyembera nekuti mamazino avari kutaura ka mwana wavo aitonzi akatombobviswa mamazino kwaire nemwana waaida kutaura saka ndikungobvunza kuti pamwe mamazino inzwai samonikuti chi huyai nembowo dzenyu muri kuteerera here zvekutaura ndati muri kuteerera here zvekutaura sabanisira riri kutaura kuti huyai nembowo dzenyu dzese saka dare riri kutaura kuti muri kuda here kundoti mutore mbowo dzenyu tipostponde nyaya iyi musazoti handina kutongwa zvakanaka hamene kuti mune mamazuva here amunoita asiri vanochi asi magara akaisa musi mazuva akawanda mina richitsanangura izvi mauya musina ende mubva maziva chinhu wani kuti mauya mukabatwa nemhosva munenge matambisa nguva yedare pamuchadzoka kechitu nguva tinokupai postpond vana vavhara zvikoro vanoda kuuya nembowo dzavo mupuwa chitotarisai namabharani asi ndiwo achakupai mari yechi yekudzoka kudare tinoyeka vanouya nemari dzekudzora kana wakanga wasina kuuya mutongo wataisa unoramba uripo saka chiendai kuna mabharani panzapa moona zuva ramunenge vana venyu vapedza chikoro modzoka kuita kudare wapei mapepa kudai mwende una mabharani ingere polisi ingere ebosindanyura dondwari chikudai mwende manje kana ukanga wasina kukweka mutongo unoramba uripo 130 makosi nemombe 1 nebudzi 2 dzikoramba